Mutungamiri kwenyika yeKubotswana aiva akaenda Hichilema. Vanhu vachinyaso kuzoona kuti aiwa is the only legitimate president muno Southern Africa. Pamusoro pechiitiko chakaitika choona kuti aiwa he became the first Southern African president to congratulate the new Botswana president. Aiwa zvakashamisa vanhu vanyatsoona kuti aiwa vakaenda Hichilema mashoko anenge vachitaura vachiadvocate for change vanyatsoona kuti aiwa ari legit and ari genuine. Sanapinda mashoko anomuda nyuka pana kubva subscribe or like or turn on the bell icon. Timula paenda Joseph Kalimbo anyara chiti President Hichilema has become the first Southern African leader to congratulate the new leader of Botswana. Meanwhile, liberation movements have not a single word. The Sabc chairman has not issued a statement. Apparently, they are waiting for official results. What a shame. Anoya achiposta yendo yakaenda Hichilema chiti. Congratulations, Mr. Gideon Boko, on your victory in Botswana presidential elections. We commend the Botswana for fair and peaceful elections and outgoing President Masisi for ensuring a smooth transfer of power. Look forward to continued cooperation with the new leadership. Domashoko anachipostwa nakaenda Hichilema kubva apotsa new President Boko. Mashoko ataona kuti aiwa akaenda Hichilema vanhu vanenge vachimupa mukombe vachiti aiwa tora sando dzako nokuda kwokuti vamwe vari kugwadziwa nekudusa kwaita President Masisi. Munoziva mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Aiwa pinda kucomment section medu andopa ipapo ndokutusa kana subscribe or like, turn on the bell icon.